Asi musi wa 23 August. Kana ukabuda dikita Huya kuna AMai Mnangagwa vanokupa Hupfu ne cooking oil. Ukangobuda dikita uchivhota kuti tsepete tsepete. Vati baba kana unenge adero ngaavuye ndimupe cooking oil nohupfu. Kana mukazotadza wandinoisa kujere vaviri baba kuvharira. Monica nakazembe vharirena. Vanenge vabuda mutsika yeMashon Central yokungogona ichingogona kudzokorora kungogona. Asi mabatana Pauro tswi achaziva kuti akunda umwe ndiani. Kungava nezvimwe zvinonyuka apa kunonzi hakuna tsime risina chura. Handiti ndo zvatoziva izvozvo. Ukavona tsime rose kusina kana chura mvura yacho haizomwiki. Zvodavo mune tuchura tunenge tichita zvatinenge tichiita imomo inobva yazipa. Kuti kana baba vavuya pavanenge vachitaura navanhu pashayikwa anoite nyota. Ungamwa mabhoho 46 ukaipedza. Abodo. Tiri kuziva kuti kune zvimusangano zvakawanda zviri munyika muno zvinofambamo zvichitaura kuti zvoda kutonga vanobvumidzwa kuti vabvise shungu muzvifuva. Asi kuzosvikavo pakutonga mukwidza. Rwendo runo tiri kuva rakasha tigovasvasvanga. Tinova rakasha nokuvasvasvanga. Izvozvi vakavona kuwanda kwamakaita nhasi riri paTV vanopinda mubhedha vakapfeka bhutsu. Saka munokosha asi hamuzivi kuti makakosha. Motovudzwa nesi tinobva kushava nekuti makakosha. Mukaramba muchikangamwa tinotora kukosha iko kuti kana nako kuzishavane. Vomora vachingomora isu tichingotambura tichivona varungu vachinomora pasina